Nanditi ndigogo andizve gogo kau kau kwapisa kwao gogo kunonaya here gore eh, pakaipa gore rino. Handiti gogo makasangana nedambudziko, makanditsanangura kuti chii chakaitika kana muchiri kunyatsorangarira? Zvimwe ndakasangana nedambudziko ndinani na 18 18 19 18. Ona tichikuziva negore togona zvakafamba sei? Ndakaenda mukadzi wekumusoro chairman, takaenda kunhamo zvidu kwaJamani chiri Chipiri, ndobva tadzoka, ndobva ndasvika zvangu panapa ndagara. Manheru acho ndinzwe muviri wangu nditsvotosakana kuti ndibike, ndatadza kubika. Ndikati, "Ah, ko ndaita seiko?" Ndikati, "Aregai ndingobika." Ndobika, ndobika, ndikati, "Aregai ndiite tumazai." Ndobika tumazai twangu nemapotatoes kuti ndidye sadza, ndatadza. Ndikati, "Ko ndaita seiko? Muviri wangu wanga waneta, wanga wasvikoka." Ndikati, "Ah, ko ndaita seiko ini?" Pane painzi vataura pano kuchi zvangu ndangozigiro apa paive nenjuga, apa pazasi apa paive nenhamo yemwana wacho akafira kuSouth Africa, anga asati auya. Ah, ndiye ndopinda mumba umu, ndarara zvangu apa apa ndopakandikutikwa nenhingi, avakanhingi kana vaita sukuru kana vaitei kupinda nakumunhu. Ndakazonzwa kupinda munhingi asiya daiko munhingirike mubhedha wangu, ndibva ndabva ndamuka pamubhedha, ndibva ndamuka, ndibva ndabuda kuenda. Ndikati, "Kuno kwapinda kwava vananzi kachimukaonekwa pamubhedha, ndichirohwa, ndichirohwa, atwa izvi." Ah, kuenda kuita sendakutofa, kuchandaita chii? Ndabona ti, "Mwari, kwendakatadzeiko chandakatadza chandingade kuponderwa?" Vanhu vanongopfuura vachiti, "A, nomukadzi ano vakasimba dzakadai pasina murume, vane zvikwambo, ndo vanhu vane zvikwambo ivavo." Ndikati, "Ah, zvevanhu vanongopfuura zvavachitaura, ndingaite chikwambo ndaa ndichizvisenzera?" Ndakati kuti ndigare uko kwandakanga ndiri kwamukombami, murume wangu akafa, akasara mwana ndiye aiwepo. Ndikati ndoda kugarira pano padhuze apa. Asabhuku vakafa ava vakati manesi anoda kugara nzvimbo kwangu kune mapurisi, yaitsvage nzvimbo kugara. Ndopatauya nanesi Sande wandaive naye ipapa, akazoshaya zvekukuharare. Nesi ndobva naiswa kumiro kwamafudzi. Ndikati, "Aiwa, ndoda padhuze neroad, ndoda kuvaka, hanzigona kutakura zvinhu ndichiwisvika kure kure." Ndogara zvangu zvakanakisa, ndiri kusenza zvangu pakiriniki. Ndakasenza pamakiriniki ese eGoromonzi aya, ndaisenze. Manga muri nesi? Muhondo mese umu ndaisenza mukiriniki. Havana kumbonditi vandipe off yekuti zane imi muri padyo, ndinotofamba muchiona zvevanhu vari kuuya vese. Vanhu vemapurazi vaingouya pakiriniki papa, ndichingorapwa zvangu ndiripo. Handina kuzoziva kuti zvandiri kuita izvozvi pane zvandiri kukanganisa here kana kuti ndikuita sei. Aiwa, ndakasenza vakiriniki kusvikira ndazobuda ndakuDomboshava. Makiriniki ese mukanzuru ndakasenza, zobuda, ndazobuda ndakuDomboshava. Izvi zvekuzoti ndizorohwa izvi, ndazouya pano, ndazovaka, ndagara kudai izvi, ndakatanga kubirwa fenzi. Yanga iri, handinoona kuti pane fenzi apa, yanga iri fenzi ine mastandard acho ese akakomberedza. Vandabirwa, ndikati, "Kwatondibira maningirikini ndiani? Ndotaziva kuti ndonako zino." Tienda kwasabhuku, zvikanzi endai mumapurisa munomangara. Ndikati kumapurisa ndakamboenda kunomangara, ndashaya ndabirwa pamba apa, ndaenda kunhamuko kuwana pamba dhoo rakangoshama, pabiwa sora, pabiwa gasi, pabiwa monaki yemagumbezi. Kana asakuendei munomangara kumapurisa. Ndakaenda kumapurisa katatu. Kechitatu kacho ndikasiya ndavati kumapurisa, imimi zvinhu zvezvandiri kumangara munoti munofungidzirani, ndinani kwandingagofungidzira? Nyaya kandai nyaya yaitika, ndinoya ndozomangara ndokwandomangara. Ah, ndiani wamunofungidzira? Ndikati ndingafungidzirani? Ndinani anongofungidzira ini? Zvino kake chitatu kandichiuya panapa, muchazosvika ndabonwa, nekuti handisi kuziva kuti munhu ari kundiitira izvozvi ari kudii. Kechina kacho ndokandakazopondwa pana, ndakazopondwa panapa nyangwa pauro apa pandakadedzera ngati Mwari ini handachandakatadzira munhu kana ndofa ndichipondwa here? Ini mati ndife ndichipondwa here? Handazvinyangwa apo kwapo mumakumbo umu ndaingoona kudai chete, ndaingonzwa kudai o. Ndikati, "Ah, kana akada zvekuti nebasa gwaro, ndine chizviona, ndine chizviona kuti ndinoita sei." Ndakadedzera ndati, "Mwari, chokwadi here mati ndife ndichipondwa inini?" Pakanga abuda vatisa. Akanga ari mumwe chete? Iye anga ari mumwe chete. Vabuda ndobvatisa kwakati ndofunga dzakadza kana ngoma 3 kana kuti kumafo. Ndobva ndati azvinhu zvandaramba ndigere munomba, vanhu vanoziva kuti pamba apa pakaita sei. Ndobva ndakambaira, ndobva ndauya pano pavharanda, ndobva ndagara apa. Ticha mudzingi avo vaipfuura vachibva kuti, ndikati pano pane rodhi, pane anopfuura kuti, "Gogo, marira seiko?" Ndomuti, "Haa, ndabvonga." Ticha mudzingi wepapa ndobva wabva apfuura, vaive nekamwana kavaive nako mumashure. Saka, "Marira seiko, gogo?" Apo ndikati, "Ndapondwa." Zvikanzi, "Vari kuti udiko?" Zvikanzi, "Vari kuti ndapondwa." Ah, ndobva vauya. Zvikanzi, "Kunoita sei?" Ndikati, "Ndapondwa, ndidedzerewo amai musemapo." Kungamwana kuenda, zvikanzi, "Adzavapo, pane muroora." Muroora ndiye akazouya oona. Ndikati, zvikanzi, "Kumaita?" Ndikati, "Ndapondwa, handizivi andiponda. Apa paine njuga, kuine nhamo, anandise munhu andiponda." Zvikanzi, "Ah, anga ari mumwe chete?" Ndikati, "Anga ari mumwe chete, handina kuziva kuti ndiani, mamuri murima." Semunhu ndakatorerwa zvinhu payani, ndaiona nei? Ndina chandaiona nacho, wachi, tochi, ringi, magasi, zvese zvakatotwa, handina chandambogona. Kwaive nekenduru, kuti handina kutombozuza kuti ndingakwenye kuti ndibatidze kenduru, kana handa kutozozvikwanisa. Ndobatiza kana vaenda kundoti ava ndingadedzera vamusema baba, ndovakazouya, ndovati, "Kuzofamba sei?" Ndikati, "Ndizvozvo zvinhu izvi zvandikutaurirei." Ndamboziva kuti zvo kuzvino zvamagara pano kokusumuka. Ndikati, "Handigoni kusumuka zvandipanapa." Ndobva vafonera mwana wangu iye wandachitaura vamurehoko, amai vakondwa kunoko vari uyo kwaningirikiri kwamukombami amene kana vakamufonera, asi akatanga kusvika ndiye wekwamureho. Uye akatozouyawo zvake kwamureho asvika. Zvikanzi, "Kozvafamba sei?" Ndikati, "Handa kuziva. Apa panga paine njuga, kune nhamo, handa kuziva munhu andiponda." Zvikanzi, "Kovavhura sei?" Ndikati, "Apa pabuda apa, ndikuti vaita sei dhoo racho iri?" Ah, ah, zvinoita sei? Ndikati, "Zvinongoita sei?" Zvikanzi, "Tenda kuhospitari." Ndikati, "Ah, hospitari ndinogona kufamba." Vechechi vanga vauya, amai ningirikinava. Vane sitoro vanonzi amai Yekumasquatter? Pablue shop, aiwa, pablue shop paya. Ah, tinongoti Blue Shop. Tinongoti Blue Shop, ehe. Ndobva vauya nemotikari yavo. Amai baba ndobva vati, "Zvino tiwaregera here amai ava vakagara vasingaendi kuchipatara?" Zvikanzi, "Aiwa, inini ndine motikari mavageza." Kuti vandisimudza apa, kuti vaona kuti a ndachema, ndega kufamba. Zvikanzi, "A atiwagezerei ipapo." Ndogezwa, ndogezwa, tora hembe ndochinja. Zvikanzi nayo Blue Shop, "Ambuya, handikubhadharisei mari. Fuel ndinini, fuel ndinayo, motikari yangu yakazara. Ndikutakurai tinosei kwaMusami, orapwa ikoko. Tinozonzwa zvinenge kuti vanezenge vachitaura kuti kudii." Ndakaenda kwaMusami, ndikanorapwa zvangu. Akazovafonera kuti takuiswa. "A uya zvenyu navo, ndiri pabasa." Tobva ndadzoka nemotikari nemwana wangu iye. Tobva atasvika pamba, saka ndauya navo. Ndobva vaya kuzondiona kunenge vazovatsunga uko. Saka kumba ndikati, "Haa, ndinofamba, ndagona kufamba." Zvikanzi, "Nai mwana, munofamba munosvika kumba imi?" Ndikati, "Ndinofamba, vari pabasa kavo." Ndobvabatsira mvarauya uyainingika, vatakwira mubhazi, vatauya panapa. Maekisiri aya ndakatorwa ikoko kutarisa, zvikanzi hamuna, hapana, hamuna kumbosvikwa. Hamuna pachikoka. Eh, hapana pakaningirika. Saka tinokutaura, ndikati, "Ndine operation ndimazviona." Zvikanzi, "A operation musatakure zvinhu zvakadi zvakawanda, musatore zvinhu zvinorema muchitakura." Ndikati, "Kungagorega kutakura ndinani? Ndiri kuzvisenzera akandega. Ndikarega kutakura zvinhu kana kusakura, ndinodyei?" Ndovauya pano vanhu vandisiya panapa. Iye mwana wangu nemukadzi wake. Saka ndakuenda kuHarare. Vandisiya, ndikuenda kuHarare. Kana paine zvavainotsvaga kuHarare ikoko, kana vaenda kuhanzvadzi yangu kuWaterfalls, amen. Ndobva vanenge vakaita 3 days variko, ndobva vazodzoka. Zvikanzi, "Hatichakusiyai pano, takutoenda nemi. Tatotaura nemotikari yekwaChimbambaira, iri kutouya izvozvo." Ndikati, "A ndibve pano ndisiye musha wangu uyu?" Zvikanzi, "Hapana, rori iri kuuya nezvinhu zvese zvenyu zvese, tonotakura." Ndikati, "A kundisa kwaMurehwa?" Zvikanzi, "Handi pamamba pasvika paMurehwa pacho?" Ndikati, "PaMurehwa akandobazira pahospital. Ko kumba kwenyu kuya kuya uko, kure uko?" Anzi, "KuMazayanike." Ndikati, "A kure kwakadaro?" Kanzi, "Hapana, hapana zvatichaita, tatobhadhara motikari, iri kutouya." Yakasvikawo motikari senguva dzinedzi, achigotutira mibhedha, maodhorobho, mbatya. Ndikati, "Dzimwe wardrobe ngadzisare, dzimwe mbatya ngadzisare, zvese zvinopinda paizvikanzi handi mune bedroom rakaita sairori, isu tine redu rakaita sairori, ndoma munogara imomo. Hapana chimwe chinhu chamunobata." Ndakagara ikoko 3 years, handina chandaibata. Ndaingogara, kungomuka ndogara ndichiverenga mabhuku angu, ndichimuka ndigara ndichiverenga mabhuku angu. Kuti ndibate badza vaindirambidza, kuti nditsvaire pamusoro chaipo vaindirambidza. Aiwa, ndakachengetwa zvakanaka, handina kumboita kana basa kana chii. Kudzimara ndadzoka kunoku, vati mukomana ari kuHarare uko ati amai ngavachiuya kumusha, pamba pakunge padongo. Ndikati, "A vana variko ava, vachengete pamusuwo." Zvikanzi, "Mukasvika pamungamboti ndiwo pamba pambuya ava. Sora chii hapatatikasi pamba." Ndikati, "Kuzvino kana ndavai ndindiita?" Zvikanzi, "Aiwa, muridzi kana muripo, muridzi wemba, muridzi uno." Ndobva ndauya kuno muna 2021, muna May, pandauya zvangu pano. Vanazogara ava vakomana kuti kwavakaenda kuti zvamaenda kuHarare zvanzi kudiiko. Pane maprofita kwavakaenda vana kumbotaura kana chimwe chete. Ndikati, ah, kuzvanzi kudiiko kana mave kaenda kumaprofita? Zvikanzi, ah, vakati tichauya kutozovaona. Ndiye tichauya kutozovaona nanhasi. Zvakangogara zvakadaro. Saka nanhasi Zvino ipo panapa ndakasvika ndine huku dzangu mbiri dzakosvikobereka dzikaita kuma30. Chauya chauya, bvumburu bvumburu bvumburu, kwasara 5, dzimwe dzedzi dzatupwa. Kubiwa futi? Eh. Ndobva ndavafona, ndikati ndabirwa huku. Svikati kumabirwa naniko? Ndikati, ah, kondomuziva, ndingabude usiku? Ndanzwa ndichiti kwekwekwe. O, dzakabiwa muri musi mumwe chete? Huku dzacho? Eh, musi umwe chete. Ah, kuma. Vanhu vazouya vepapa. Zvikanzi, ah, ndakatanga kukuudzai, vekoko vakabirwa huku nezuro, ndakatanga kukuudzai. Ndikati, ah, huku dzangu dzaenda, kwasara 5 chete, madzasara. Zvikanzi, ah, ndakatanga kukuudzai, dzepapo dzakabirwa pamusoro apa nezuro. Ndikati, o, ah, hazvina chakaipa, zvatogara toita sei, chabereka. Ndobva dzabereka zvadzo, dzabereka dzawanda. Zvino marimwe zuro rimwe jongwe rakarakura kudai. Ndikati, ah, dzangu dzakutokura. Vamwe vaipfuura vachiti, ah, muchine huku apa? Ndikati, ah, dzatokwana zvadzo, huku dzichiri diki. Marimwe zuro acho dzomhanyira kuzasi uku, ndokwadzinomhanyira kana zuva rodoka. Kana kuti dzotsvage jongwe racho kumuswa, ndozodziona kuti kuseni kwacho ndovhura, ndikuona jongwe sichapasena. Asi, ah, jongwe rapasina. Uyu mukomana wakazosako akambouya pano achiti, ah, ambuya, toda kuti kucheke uswa hwese kuseri kwese, toda kuti pese panapa pachene. Ndikati, ah, pachene munotsvaira here? Zvikanzi, ah, toda kuti pachene, pachene pese. Ndikati, ah, muda kuti pachene, pachene? Zvikanzi, kana muchida uswa wacho tocheka tokupai. Ndaka ndakacheka umwe, ndakaunganidzapo. Umwe uri kugadheni ikoko. Chimangwana chacho gadheni racho kutongurira nepawindo, gadheni rotobvira, gadheni ratsvara zvaita seirobvira zosvika ipapa apa zvakasvika. Ndoenda kwasabhuku, ndikati mapisirwa egadheni. Zvikanzi, mapisirwa naniko? Ndikati, ah, ndinomuziva. Andimuzivei. Ndobva vatuma second sabhuku wacho, akaona ndisipo, ndaenda pachigayo apo. Ndobva azoti, ndakauya ndikavakushayai. Ndikati, ndakamirira ka, handakukuonai. Ndobva ndaenda zvangu chigayo. Ndobva chimangwana chacho ndobva rapiswa sora, maive nemaningi maipi eningirikini mashanga. Ndobva apisa, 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 ndosvika paseri pebhiti, ndozomisa, nditase kuona tsoka. Handisi kuona tsoka umu mandainingirika sakura ndichiisa sora umu, ndomaainingirika achitumidza sora achidai, iye achimhanya kudai, achitumidza sora iri. Iye achimhanya kudai kuti arege kuonekwa tsoka. Kana akanopira pamuti apo, ameno. Ndakatarisa nespeya, ndaenda kunotarisa nespeya, ndikaona ari kumhanya. Kuzwariye mukomana ambouya panouya ari kumhanya akumba kwake uko. Kuswa waiti ndocheka, akacheka, kana akacheka achitakura, achiisa kumba kwake, achitakura, achiisa. Ndosidzika, ndikaona pava pachichange house, umwe uswa wakadiki Wakaiswa ipapo. Wakawaridzwa ipapapa. Ati, o, mina nokutarisa. Ndobva ndaenda kwasabhuku, ndikati ndapisirwa gadheni. Mamuzi apisa. Vakati, ini ndine basa, moenda kumasecond sabhuku uko, monovaudza. Vozouya zvavo. Ndikati Makarega kuuya musi uya wandakati uyai. Zvino mabhanana angu apiswa. Abvira panenge kinani ngiri apiswa futi. Zvasvika kumabhanana kwese kwacho. Avo ipapo avo futi vakatozomukawo zvapinda muyadhi mavofu. Okay. Ndobva ndataka nemusquare ndoone vari kumhanyidzana vari kumhanyidzana. Ndikati apisa futi ningirikinira. Mhanyidzani mhanyidzani vabhirimura. Vave nemukomana pazasi apapo. Ndikuona vari vatatu. Ndakazobvunza zvikanzi indatozonzwa nevava vachiti patsva. Ndikati ai mapisiro acho vaita dai dziri dzimba dzeuswa handisina dai ndatotsva. Zvikanzi ah amene ndovatozo vachiti sora rapinda muyadhi menyu. Asi iye ndaingomuna achimhanya achimhanya achiningirika achidzimura achidzimura iko kwake katenga acheka kudhara. Uswa akatenga acheka. Handina kana kumbobvunza kana kuti vauye kuti vati "Ah, ko gadheni ratsva sei ko nhivi zvatsva sei yavananguziva kuti ndiye hapana mumwe. Vangadai vabvunza kuti ko ambuya ko munda mashanga anga ari zvapiswa nani. Ndikati ndamuona kachimhanya mhanya ndakutomuona nemuspeya pawindow ndiona ari kumhanya mhanya ari kudzimura dzimura ari kudzimura dzimura. Ndikati ndiye chete hapana mumwe. Ndinganongedzera wandaona iye ndiye wandaona ari kumhanya mhanya. Ndaiti vasabhuku vachati nyatsotaura kuti munhu anoningirika asabhuku havana mbuya kuno vakatuma iyi ningirikini second sabhuku wacho. Ndakangozvinyararawo ndikati dai dzandine dzimba dzeuswa ndingadai ndadi ndatotsvira mubaka. Zvino akafunga kuuya nepeturu akaningirikira. Akadira. Akadira nandi ndinongotsva. Ipo pamusoro apa pakakandwa pane pane zvimaningi zvakakandwa ipapa pamusoro apa. Ndikati ah Zvinokandwa mausiku makarara. Vati masikati. Ah, izvozvo kana kuti ndinofunga zvakakandwa masikati. Nokuti ndakandiri kugadheni ndakangonzwa kuti go. Ndotarisa kuti ndione kuti ndikati asi vanhu vari vakomana vanochiningirika ningi vari kupfuura shiri meno pagedhi ipapo apa handitoona pane jira pane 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 pajira katsvuku kandakamuona ipo waya che munonoro kudai kuti vanongopinda nako ikoko kwazasi kwandikutaura uku. Ndikati iwe unoti uswa ucho unodzora unodzora unini zvikanzi ah zvandinoita apa pakaningirika ndaenda kanichiona pakavhurika ndichiti ko pari kuvhurika sei nyamba iyi ndianobeura ipapo kana aine zvaanopinda zvaanotora mumwe mina ndizvicherechedze achibeura zvikanzi ipapo ndopaisa bhara ndopanopinda napo chipinda muno ndikati wo ndamubvunza ndikati wo oti wo zvinombo izvo ndinongoziva kuti ndiye akapisa pano hapana mumwe. Kuti ndakati ndoisa bhara ipapo ndopinda nepakapa unopinda nepasapa uchitadza kuya uchiti uri kuda kuenda kupi. Pandamunyarara zvangu. Zvine vari zvinhu zvakasha izvozvi idzi kana kwaduka dzinomhanyira kuzasi ikoko dzinofura ikoko. Ndopandakaona jongwe ranga riripo hombe ndichiti akudza mudzatowana jongwe ndopandakaona pasena. Saka mutombodzidyiwa here vanhu dzitongopera nekubiwa? Marimwe zuro acho ndakazoningirika ndikati tuku twacho tudiki. Ndakazongobata kamwe ndikati dzakatopera ndakadai dzadzeti 13 zvino zvasara 7. Ndikati dzingangopera kana ndakadai. Ndobva madyawo. Ndobva ndatorawo imwe ndobva ndadya. Vave pamusemo apo ndikati ndashaya imwe huku yangu. Zvikanzi ndaona imbwa yakatakura huku kunhema ichiendapo. Ndikati ah maona zvikanzi ndakirosa kudai izvi ndichiona imbwa yakatakura huku nhema ichimhanya. Ndikati inga ndavabvunza ava kuti ndashaya huku yangu. Vakati ah kuna hatina kuiona kana taiona tozodedzai nanhasi. Saka zvino saka panapa upenyu hwenyu hwese gogo imi ndime kugara zvenyu muri mega. Eh, ndigere ndega. Musikana ari kwamukoma atoti atouyawo zvake zvino ari kuti hanzi handina kupedza ari muform 4 muform 3 hanzi ndiri kuita ma extra lesson. Handina vari kuti maningi anonzi maiko. Zvechikoro izvozvo. Zvechikoro izvozvo hanzi kune vamwe vanoda vari kundifundisa kuti ndigozoningisa. Ndikobuda zvakanaka. Anonzi maiko iwaya. Maextra lesson. Aiwa. Maningi anonzi maiko. Saka imi Mwari vakakupai vana vangani? Inini operation ndakaitwa operation vanakomana 5. Ndakaguzidza 2. One ndakazomuzvara kwazvo. Saka handina kuita musikana wakomana chete. Zvino Saka mune vakomana zvino vasara 4. Vasara 4. Asi maka Mwari vakanga vakupai vakomana vangani? 7. 7 5 muchiita maoperation. 5 ndine operation 5. Ah. Ike makachengetwa naMwari. Ndakachengetwa ndopandaidemba ndikati Mwari makandichengeta kusvikira ndikadai ndakafa neoperation. Operation 5 ndedze. Zvinomara kureva nembavha. Ndopondwa nembavha. Chandatadza chii? Mwari akandichengeta handimboda kuti nditi haana aiwa akandichengeta. Saka mwana vakomana 5 apa hapana vane vazukuru here kuti zvino ndonogara nagogo? Zviri papa. Vana 5 vakomana iwa ndiri kutokwamurewa. Vatatu vacho vari kuSouth. Vakomana. Vana. Vakomana vairi, musikana 1. Wavo akaita 8 iyeyo ukakwamurewa. Saka vari kunenge 2 vari kuBorodero. Mabhiridha. Zvino hapana anoningika anotomboti auye pano. Kana. Vari kungoita mabasa avo ikoko. Vari kungoita mabasa avo ikoko. Asi shuga vanotumira. Nevakadzi vavo. Ari kuenda rino hapana chakauya. Hapana chakauya. Akakubvira muna April. Kusvika nanhasi. Hapana chakauya. Zvino muri kurarama sei gogo kubva muna April gore ratopera ka? Handikutomboziva kuti vari kufungei. Ndaya ndakarima nzungu dzangu apa. Ndakakuya dovi rangu ndorandaichitengesa. Zvino rakapera. So ndakatingotarisa kuti pamwe vachadi uyu kuHarare kugadzira motikari uyu. Aititi amai ndakatsva musana neruoko. Ndikati ko unogadzira sei kumotikari dzacho? Wakambotsva futi ruoko. Zvino watsva ruoko futi nekumusana. Ini ndiri kurwara kuno zvikanzi aiwa ndiri kuuya. Ati chikoro chisati chapigwa. Chazopigwa kudai. Ndichaona ndichauya Friday manheru kana kuti Saturday nanhasi. Handisi kuziva kuti zviri sei. Foni yangu haina moto. Dai ndakatofona kunzwa kuti zviri sei. Zviri sei. Zvakangoti sei tinongotarisira kuti pamwe vachauya pamwe vachauya. Pamwe vachauya. Iye wekuningirikinini ndiye ane mwana anototumira kubva kuSouth. Iwa ndiri kureva kwaMurewa. Ndiye ane mwana anototumira zvinhu kubva kuSouth. Iye achitotaura kuti baba taurai vakomana vari kuBorodera. Vapota vachiita sekuti kana mwedzi wapera vaone zvekuita kuna mbuya. Nekuti iye ane mhuri ka 4 vana vari kupinda chikoro. Plus imba kuteerera. Asi zvisinei hazvo kuti havasi kutumira zvekudya asi kufona vanofona nguva nenguva. KuSouth hakuna anofona. Anofona ndiye uyu wengi. Iwa ndikuwandanichireva kuti akasva. Aiwa. Vari kuchengeta imba yaiva ari kuSouth. Ndiye anofona. Ndiwandanichita aimaningirika mafona manzwa kuti akati tsvagai munhu wamunogara naye. Ndikati aiwa ini munhu andinogara naye anenge achida kugara make ega anongogara. Kana achida kugara neni ndine bedroom ne 3 rooms. Mune spare bedroom. Kana achida kugara neni tinongogara tese. Nekuti ndikati agare mukitchen umu ndinozopedzera kana zvanzi guchu guchu. Hazviiti. Zvinoda kugara tiri mwakari muchitemo. Saka matsvaga here? Kana achida zvake kugara neni. Vakati ndatitsvagai ikoko kuchikoro kwenyu Vekuchechi kwenyu. Ndikati, a vekuchechi kwangu kupi? Zvinenge zvichida musikana anoda zvekukugara, kana mudzimai zvake anoda kugara neni, ndivanenge chida kugara naye. Kuti kana ari munhu ane vana, vana vanonetsa. Ane mwana one ari right. Anenge aine vana vakawanda, tiri muno vakadenhana denhana, ini handizozvigona pane pasina munhu womurume. Zvino vanga vati ndinaika. Vari kukutsvakirwa igogo, nokuti ko mukarwara zvino foni pamwe hakuna mazano, moto uri kunetsa ka. Murwara, munoda munhu anenge achikutarisai, obva afonerawo vari padhuze kuti gogo vaita sei. Iva vanhu vanga vachifona mazuva anga zvino vakamboendawo kuningikini, vakambobhikwawo nebhazi, vakamborwara rwara. Ndovanga vachitira handisina chikafu, voti munogotizivisei musingandiudzi ndichivafonera? Kana vafonera, vobva vauya nechikafu, vachienda kwamuriwo kumusha kwoko. Nezvinezvi ndakati, aiwa, vari kusenzawo here, ane operation futi ko, zvino musiyei, siyei zvakadaro. Zvino kana zvasiyiwa zvakadaro, munozorarama sei naigo? Ndinongodya sadza kairoro. Nemuriwo. Ndoita senegadheni rangu kairoro. Chembedzero kana makura. Nerimwe gadheni rangu karandakandaita randautorerwa navanhu, ndaingoti kana dzichinge dzangowanda, weekend yese ndinongouraya. Zvino zvinozvandakuka. Matsotsi wako paati ipapo. Izvi ndakutongoti weekend yese ndichingo dzingapere. Dzingapere. Weekend yese ndichitongouraya. Muchiuraya muchidya. Saka munobatirwa nani manje? Munototanga mamirira dzapinda muchirugu? Dzikapinda umu, totora chibage ndomwaya. Padziki dzavo dzikandibata, ndobata imwe. Vodya zvenyu. Asi miri iri sei mazuva ano? Aiwa, miri mazuva ano iri right. Miri mazuva ano iri right. Makumbo iwaya ndakamborwara aya, kuzova nhumba stage, makumbo ekuti ndakarwara ndichitadza kufamba. Kana zvadari zvouya munomu, zvokwira, zvouya kumwe, ndobva ndafona, ndaakufa kunoku, zvaakunisika pamwoyo. Vamubva vauya. Aiwa, ndaibviswa, zvaibviswa zvinoshamisa. Makumbo vakabvisa apa pamwe, ndobva ndanzwa kuti, asi zvandakazoendayo kwaMurehwa kwaive nemunhingirikini wacho, aiwa, ndandigere zvakanaka. Vachitonditi muprofita wacho ari kwaMurehwa, zvikanzi, zvino zvamaakuenda munonogara sei? Ndikati, "Ah, kana zvichinge zvauya ndingofonera." Izvozvo. Aiwa. Handiti saka changokuda imi zvine zvimunhu wekuti mugare naye, achingogarawo. Ndigare naye. Nokuti maziso kandichanyatsoona. Vanga vasiya pavakarwara nemakumbo, pane vakadzi vakazouya kureurura. Hanzi pamakarwara nemakumbo, chii chakati? Ini kuchechi musiwo handina kuenda nekuti makumbo aindiruka pakati. Ndoti ndirere ipapa, ndopandafanike zvandinoita, ingoti kukaedza ndoburitsa cheya dzangu, ndogara panapa. Ndotsaira tsaira, ndogara zvangu panapa, ndotora mabhuku anjeni. Ndobva uya mwana, ndobva agara kunoko, ndobva agarapo. Zvanzi, ah, muzukuru unorai. Ndobva ndakuseka, ndikati, mai, uzondiroora. Ndakuseka zvangu, ndikati, oo. Anzi, taizukuru, mangwana muchapona. Ndona zvechokwadiwo, kusumukawo, kufamba. Mangwana acho. Kutoendawo kuchechi. Ndozosvika, ndazosvika kuchechi uko, pane vakazomutakura nemotikari. Zvikanzi, imi maamusiko kuchechi, izvo makumbo zvenyu zvakabuda. Kuchechi. Kuchechi neningi nemwana mayouth, mwana weprofita. So muyouth wacho ndakazobvunza kuti ari kupi, zvikanzi akanzi, iwewe ndiwasara hapo, akatomba atomboenda, kana ari kuBulawayo, kana ari kuSouth. Akatomba atomboenda, akati ndingafire isiri yangu. Ndikati, ah, ndozvaakaitwa. Ndikati kwenyu munoziva kuti zvamunotaura izvo vakauya pamufananidzo wandidaro. Zvino ini ndakangoseka zvangu handina kumbozvitora serious. Ndikati munhu anoroya anouya kuzotaura kudaro. Ndakangoseka ndikati aorit akamunyarara. Vanga vari vangani? Ah, mwana naamai. Oh. Asi munoenda vanouyawo kuchechi kwenyu ikoko? Mwana mukomana na ah zvakanzi da muvengi wako. Handimbovatsamwira kana. Ah, tofaridzana navo chaizvo. Saka chiprofita chinonzi chakanga chabuda chiti muri kuroyerwa iwo imimi zvenyu pensheniya. Ah. Kana ndoti kadzimba. Kuti munhu mukadzi anovaka imba yakadai. Isu vamwe varume hatina. Ko ini ndaita sei ndatadzei? Ini ndaziva zvekuti regai ndivake musha wokugara. Vanhu vomopota muchiti zvakazenge zvakazenge. Ndikati hameno. Handiti. Kana kana ipo pano kana kana izvozvo vari kuti izvozvo makumbo acho akutodzoka kaizvi. Ndikati kana mheno kana vachida isu kuzogara pano pamba kana vachida kuzodii mheno. Asi vana venyu vakati Mwari ndiye muchengeti. Vakati uyai tigare nemi ichibva kumusha uko munobvuma? Ah, kunogara kwaMurewa? Aiwa. Kumakomo. Musha makavaka? Ndinofira pano musha ndakavaka. Aiwa. Musha ndakavaka. Zvino izvi zvaakunenge vana vacho vakuvaka kuDomboshava. Vari kuSouth iko vakatenga mastendi kuDomboshava. Okay. Zvino ndokwaanga achigara achichengeta pamba ipapa. Rori yesimende yakanga atenga achiti pavakwe dzimba dzakawanda. Zvakangoti mbombombo. Hameno kuti zvino vari kuita sei. Saka iye zvinezvi gogo muri kutsvaga munhu wamungati akavimbika wamunokwanisa kuti mugare naye panapa achichengetawo imimi nekutsvairirewo papa. Ehe, ndivo vandinogara naye. Ivo vaka iye mukomura ndikati ndinomupeiko ini handisi kusenza handina mari. Zvikanzi aiwa tinenge tichida munhu anodi anoda kugara zvenyu nemi achizvirimira panenge yadhanditi iripo. Pane mango pane chii zvese zvinhu zviripo. Anogara pano achida kana achida kunge achisenza munda kana achida kunge vamwe vese vanogara munomu vanoenda pamapurisa pashiro nepasikota vari kuenda mumabhurumberi kana achida zvekubva achinoenda kunosenza nevamwe vanoenda anoenda kana asingadi munongogara zvenyu mese. Tikati kwatinogara tese tinongorimawo tese tichinjika tese. Tati hapana zvinonetsa. Asi ndava kuda kubhadhara ini mari handina. Kupenjeni handisati ndapiwa. Handimboziva kuti ndikati zvino penjeni yangu ini handichaona kuti munofambire kuti muende kuti munoti penjeni yamai vane manhingi mapepa avaya. Zvinoitika rini? Hatichaenda. Hatichaenda. Nanhasi. Vagere hapana chabuda. Aya, pakanaka gogo. Saka makasenza iko basa rekukoti kwemakore mangani? Ndakasenza ndine 17 years. Kuringi kwaitwa kwayanga kwayanga. Side kuGoromonzo. Ndokwandakatanga kusenza ikoko. Ndichizobva ikoko. Ndisonga ndauya muno mukanzuru. Mukanzuru ndobva ndari iyi kiriniki ikoyo iyi. Izvi manhingi izvi zvaivakwa nevaramu vangu kwaJamajoko. Zvimugoti zvepakiriniki apo nezvimanhingi kune zvinonzi zvine zvinoiswa pasi pemanhingi apo pemabhiriji apo. Pake zvepakiriniki ipapa zvaigadzirwa vakafa ivo vakomana varamu vangu paNyamajako vaigadzira zvimunhu mazinhingi pakiriniki ipapa. Vanonzi maiko kuchembera kwacho. Handiti. Saka tingati makore amakasenza muri mukoti makore mangani? 70 ndakatanga 70 72 apo. Musi wa 2 June. Uri kwandingirikine koyo kiriniki muna 72 so 3 June. Ndichingoti ndasenza ipapa, ndabva ndaenda kuningirikini uko kwanhingi kwandiri kusenza, kwandaiti kwandiri kuti kwayanga uko ndakasenza 5 years. Ndobva ndadzoka iko, ndauya panapa. Ndaichiti ndichiti ndikadi ndikasenza apa pakoyapo, zonzi aiwa, imimi uku kwaMwanza toda kuita mobile clinic ikoko. Mubva maenda ikoko. Ndobva ndabva pa bhazi raipfuura ipapa. Ndobva ndakwira bhazi kuseni ndichienda kwaMwanza, ndichinosenzera pamastora apo, kuzosvika ivakwe kiriniki yekwaMwanza. Tichienda daily tichisenechiningika, tichinosenza kwaMwanza zuva zuva rodoka. Handiti. Kuzobva kuzoningirika izvozvi, ndikati mazuva ese ndichingofamba neningi, zvikanzi aiwa, unoenda kwaRusike. Vandaenda kwaRusike, zvikanzi aiwa, kwaRusike ndakagara nekuti handichaziva kuti makore mangani. Zvikanzi endai paChinyika, mapurisa. Ndobva ndaenda paChinyika, ndobva ndasenza senza ndiripo. Zvikanzi aiwa, imimi endaiko. Ndikati imi munongondichinja chinja pese pese. Zvikanzi vanhu venyu vari kuti amaika vanogona basa. Tikasvikapo hatimboita zvokuti tasvika pakuita sei. Vanonditi mhanyira mhanyira. Ndeni wakazomboya umwe musi ndiri kwasvike, kwauya vakadzi vemimba, ndobva vasvika, zvikanzi nesvika vari kupi? Zvikanzi vaenda kuofa. Zvikanzi, "Ah, takudzokera kumba." Vanzi, modzokera kumba mauya kumaternity? Zvikanzi aiwa, takudzokera kumba. Vanodzoka rini? Zvikanzi vanotodzoka Monday namatanda inomotara pabhora. Ndoya vachauya nayo. Ndobva hanzi ndobva vadzokera kumba. Ndichingosvikawo kuseni kwachiko, vachibva vati tututu vasvika. Kati, "Ah." Zvikanzi vakadzi ava vakauya pano Saturday, makamainda. Tikavati nesika ukavaenda vaenda kuofa. Zvikanzi tinodzoka ningi Monday yacho vanodzoka. Tobva vadzoka gare gare maternity, matwins kusumuka, mukomana nemusikana. Mumwe wacho matwins ndiyeni waive paDomboshava pamakombi. Tobva auya chipiri chacho, zvikanzi matwins akasumudzwa. Zvikanzi ndikauka, zvikanzi kauka unofira mujeri. Matwins anosumudzirwa pakiriniki? Ndikati aiwa kani. Bvunza ivo manesa ivo pano. Ini ndakasvika ndikasvika vakasvika vachiti kune madzimai auya pano, asi atitotodzoka Monday. Ho, zvikanzi rega kuzvipanitsa, unofira mujeri. Ndakaenda futi kuDomboshava paMasukandoro clinic. Ndakaita futi the same thing. Zvikanzi asi iwe tanga kutaura. Ndikati ina handidedze vanhu kaini. Vanouya Ivo vega. ndovanouya vega. Zvikanzi, "Ah, hameno zvako, uchafira mujeri." Ndikati, "Ah, zvinenge zvangoitikawo, kundoita sei?" Hapana. Hapana. Ndakasenza kwaRusike pakiriniki, ndobva ndosenza ipo paGorumo panhingikine paChinyika pakiriniki. Ndobva ipapo ndienda kushowground panhingirikini apo paChinamura kiriniki apo. Ndobva ipapo toenda kuMasukandoro. Kungochinjwa chinjwa chete, ndichingoenda ndichingosenza. Kozvino munondichinja chinja, ndinozoita sei? Zvikanzi aiwa, ndozvatinoita kuti varwere ndovanoti ndingidari yauya kuno, ndingidari yauya kuno. Ndikati kozvinondosenza ndichiita zvekungochinjwa chinjwa. Zvikanzi aiwa, imi makainga basa, itai zvebasa chete. Ndikati aiwa, ai ndizvozvo, ndakainga basa nokuita zvebasa. Ndaingotedzerwa zvese zvavanenge vanditaura ndichiita. Handiti. Handaingoita nharo. Handiti. Saka murume wenyu aitawo basa rei? Ava vaisenza panhingirina pa7 apa. Patakawanana vaisenza painsurance, vari telephone attendants, chine matelephone attendants ekudhara. Zvino vakazenge varegera. Patakatawanana vakusenza. Pa7 apa papeturu ndopavanga vakusenza, ndopavakazobuda vachisenza ipapo. Pavakubuda kwacho, ah, varume munguzi dzakazometa. Pavakabuda pacho, ini ndiri kubasa ka, ah, pabhora ka, nepabhora vakaita vakadzi vatatu. Asi vanga vapiwa penjeni? Ungaibvunze. Ndiri kusenza mari yangu, andibvunze, andibvunze izvozvo. Chero ndichisenza mari yangu, ndichisambira, ndichidya nevana vangu, ndichiguta, ambobvunza. Zvikanzi, inda kuda basa, saka tinogara sei? Ndikati, hameno ka, ine vakadzi vangu. Zvikanzi, aiwa, vanogara imomba imomo, tiri pachikero mo. Saka vane imwe mhuri, vane vana vakasiya iko kune vakadzi vatatu? Muchinzwa vakadzi vatatu vacho. Zvikanzi, ndimunouya nechikafu, ndiri musenza. Ndobva ndaenda kuna amai kwasabhuku kwaChikero. Ndikati, amai, mazvinzwa ndozvandataura? Zvikanzi, muroora, nyarara. Ita zii, ingoita chete zvauri kuita. Ndikati, ndichengete vanhu vatatu plus vana vangu? Zvikanzi, unobveiko muroora? Hapana chaunobva. Ndikati, onei. Ndikati, aiwa, ndinogamuchira zvese zvamandiudza. Ndobva ndagamuchira. Ndaingosenza ndichisvika nechikafu, chingosenza ndichisvika nechikafu, ndichine kabhasikoro kaduku kandainingirika ndichisenzera ndiri apa. Chimwe nechikafu zvinyoronyoro zvakanyorova. Izvona zviito zvacho zvavari kuita. Zvikanzi, iwe ingote zii. Kati, ndoti zii? Ah, ini ndakubva ini. Zvikanzi, kana wabva woita sei? Kati, ndoenda musha. Zvikanzi, ah, enda musha uchisiya vanhu? Ndikati, ah, izvo ndizvo zvikugara vakadzi vatatu, ini wechi4. Ndienda murume uyu, murume wechi5, tapamba. Zvikanzi, aiwa, dai vangoita zvangu izvo, hapana zvimwe, hapana chimwe chinombonetsa. Ndobva ndabva, ndobva ndamboenda kwaMuchenje uko. Ndokwakange kune baba vanga vana mukadzi westepmother. Ndobva ndambondogara ikoko. Ndikati, izvi pakiriniki apo ndoda kuita imba iri padhuze." Ndobva sabhuku vanga vati, "Pamari mune mastendi kwazvo, uyai." Ndobva tauya namai Sande, vakazofa vakuHarare zvavo. Ndobva taineswa pamarudzi. Ndikati, nani ndikure nini neroad, da padhuze. Ndobva mai Sande vaningirika, vavaka ikoko. Ini ndobva ndavaka panapa, road iri padhuze. Vakazobva zvavo mai Sande vati, ndakuenda kuHarare panhingiriki nehondo iyi, ini ndinomunosara iyo. Ndakasara ndiri mushango mene, ndichingoningirika nehondo yacho iyo. Asi handina kutomboizeza. Ndikati, Mwari ndichengetei. Ini ndiri kuita basa revanhu vanorwara, saka munongondichengeta. Handidi kuona zvinondidisturba kana. Chokwadi handina chakambondidisturba kana ndiya. Ndakasenza zvakanaka kudzimara motikari yazopiswa ino yaitora mushonga, yaidhirevhwa naAdonzai. Vanga vanhamburi ipapo, ndovaidhirevha, ndeyaidhirevha yazotsva. Ndikati, motikari yatsva, zvinopoitwa sei? Saka pabhototsoro panhingirinapo pabhorapo bhototsoro yani mhenyu ipapo. Ndobva ndakusenzera bhototsoro imomo, bhototsoro imomo. Ndikati, ha, zvepabhora zvatoneta izvi. Indakutombomira. Ndanzwa kuti kwashudwa vana uko kwamukomboni. Ndikati, "Ii, vana vangu." Kwaini twumwana tunenge twumatunzi. Ndikati, vana vangu. Ndosvika, zvikanzi, aiwa, havasi venyu, ande ndokwamaoko. Ndikati, oo. Ndikati, aiwa, zvenyika handichadai, zvekusenza muhondo handichada. Zvikanzi, aiwa, vanhu vachiri kuuya vemapurasi, senzerai mbotozitoremo. Ndichingosenza zvangu ndirimo, kwakazouya uko akabva uku masoja aive papakapo kwaningirikini toro breeding iripo iyo, ndokwakakembwa ikoko. Ini ndiri kubhotositoro ndobva vauya saka ndakumwa nembwa ndikati ini pana handina amburenzi mune chiovha eh. chichai amburenzi ko kugomo iuye eh. ini handina amburenzi pano ndobva kwauya murume anga asinga pfungwa dzake aive negemenzi raive nemuchinjiko panapa nekuseri aiziva zvaaiita ndobva auya ashubhuka rese iri rakurubuka iri mm. ndikati ah, ah, imi mati makuwara marumanemo chichayamburenzi uye kuzotakura uyu munhu wamashubhuka muende mese kugoma mm. Abva aningirika ambulenzi achaiwa yasvika ndikati tiri mukati menhingirikini ini ndiri pano ndega toreya nhingirikiri yakatsoka ndofunga mungazviziva yachakanyuka eh. yakabvira vanhu vakaungana ikutoro building iya iri kwe eh. ambulenzi yavatakura musoja nemunhu vavaenda kugoma Kubva anosonwa ikoko after 3 days ndikaona adzoka ndikati ko adzokereiko zvapora here zvikanzi ndoda kuti muzondibvisa ende ndauya ndaiona zvanyorwa ndaingosekera ndikati eh. kuzondikamutsamwira murwere ka eh. ndodii anongouya achingoti ndoda zvekurapwa mm. zvekurapwa ndozvanda eh. haazizive kuti izvi kuti ndibvise masichi ndiri muno mugrowth point umu hazviite handina zvinhu zvacho zvekunenge zvekubvisisa eh, basa rangu ndofunga makasangana nezvakawanda aiwa gogo tafara eh, tatandara pazuva ranhasi tambonzwawo nyaya dzenyu idzi zvino dai huku padzanga dziri 30 dai dzanga dziri kuma 30 taitotakura imwe kanhasi zvino kwasara 5 Ah. Kana izvozvi munotakura kaitudiki tinombotumirira tombokura handiti hombe ndizvo zvaiva gogo aiwa ndafara nhasi ndakuona shuviro yangu ndeyekuti dai mawana munhu wamunokwanisa kugara naye akavimbika mochengetanawo chi eh, dai ndawana zvangu munhu unouya anodawo zvake kugara neni eh. ko ini ndino ndichaitei hapana hapana eh. tingopota tichingodendedza zvidu dai mvura yainge yanaya tichindenedza zvidu tichisakura zvedu mumunda medu.